Hi guys, makadi tadzoka zvakare. Nhasi tiri kubika hove fish black talapia inowanika kuMorrisons. Ndo dzatiri kubika nhasi. Ndo maingredients edu atinawo iwaya. Tine kuma vegetables, tine malemon, tine ginger, tine garlic, onion nema sweet peppers. Aya, zvese izvi ndezve kuMorrisons. Nemafuta edu because tiri kudzifrya fish dzacho. Then toenda pama spices tine curry, mild curry powder, tine cumin, ground cumin, garlic and coriander, liquid seasoning imagi, then Old Bay seasoning. Saka tichakurakidza process yacho yekuti tinodziita sei fish idzi kusvika dzamundiro takudzidya. They are fresh, tadzitenga nhasi dzanga dzisiri frozen. But dai dzanziri frozen, it will be a matter yekungodzitowa zonyatsonyunguduka then uzongoita the same zvatichaita neipapapa. Saka fish black talapia nhasi tokurakidzai kuti tiri kuita sei maprocess acho, kuti isusu tinozviita sei kuti munakirwe neblack talapia. Alright, saka fish dzedu tadzibvisa mascales, kungobvisa mascales kumeka sure kuti dzakachena dziri clean. Tobvisa mascales todzigeza, tadzigeza then tinenge takutanga kudziisa maspice takuda kudzifry. But isusuwo tinobva tacheka mafins aya nechigero. I'll show you the process. Okay, saka ese aya isusu tinobvisa, tinomacheka as near as you can kubva kuma fins acho. Zvese izvi tinozvibvisa. Saka tapedza kubvisa mafin ese tabvisa. You don't have to. Kana mafini waya sometimes anotounza flavor, especially kana uri kuita yekuboilisa. But isusu tangojaira kuti zvo kana tichiita yekufrya so tinoda kuti ingoluka. Saka tinongobvisa mafini ese tongoisiya yakadai ingori fish, ndinongochiziva kuti zvese zvichasara pazvinhu zvauchakwanisa kudya. But you don't have to. Saka izvozvi kwakutongoigeza then sekutaura kwataita toispicea. Then next thing takungokurakidza iprocess yacho kuisa kwatinoisa maingredients. It's clean because kubvisa kwatanchita mafini tanchita tichitoigezawo make sure kuti haichisina tsvina and kumeka sure kuti mascales ese abva. Paunonge uchiigeza unonge uchitobata uchitonzwa kuti haichisina mascales. Saka takuenda panext stage yatinenge takukurakidza next process yacho. Saka fish yedu taibvisa mafin, taibvisa mascales, taigeza. Saka tisati taiisa maspice yedu takuicheka into half. Saka zvinodependa, iwewo you don't have to cut it in half. Unogona kuicheka kuti iite 3 pieces depending nekuti uda kuseva yakaita sei. Saka yedu tikuita 2 pieces because tinoda kuti musoro netail yacho zvive zvingori separate. And ndo manhamba emapisi atiri kuda. Kuri kunzi uri kuda akawanda unenge wakungocheka uchingoona kuti unobuda nemangani mapisi. But otherwise taicheka, next takuispice. Okay, saka apa takungoblenda maveg. Kana usina blender unongocheka into very small pieces. But toda kumablender kuitira kuti angosangana sterek. Asangana stereki tichabva tazongomashandisa achikwanisa kuabsorbwa easily nefish yedu. Saka mukublenda umu tichasvinira lemon. Nditogona kumboblenda zvatidzikirei size then toisa lemon yedu. Saka taisa maningi edu then tongosvinira lemon just kungowedzera ka liquid kuti zviite easy pakuita sei pakublenda. Kana usina lemon unogona kutongosvinira kana unogona kungoisa kana mvura chaiyo kana kuisa lemon juice zvinongoenderana kuti chii chaunacho. Isusu tangojaira kungoshandisawo riri lemon. Juice yacho yelemon ndo yatajaira kushandisa.
Saka tasvika patime yekuspice fish yedu. Takuisa salt. Saka tichaisa maspice yedu esaya pa each individual piece. Sorry, each individual fish yega imwe neimwe ichawana maspice. Then taispicer tinenge tingoisa muplate uku kungospicer fish. Saka ma ingredients atiri kushandisa ndewaya atataura, but iwewo munhu kana une ako aunofarira ndiyo time yekumaisa mufish mako. Old bay seasoning, tine curry, tine cumin, ne curry. Saka after taspice tobva taenda kupan. Saka at the moment mapani edu ari pastove ari kupisa mafuta. Saka tadzisa maspice, then after this tinenge takudzisa mupani. Saka mavegetables edu atablenda ayaya. Takumamarinatisa fish yedu yataspicer iri apa iri spiced. Mavegetables edu atablenda aya. Mune onion, mune garlic, mune masweet peppers, ginger. Ndo zvatasanganisa. Mafuta edu ari pamoto, ari kupisa, not kupisisa stereki because fish inobva yatsvira pasi. Saka takusanganisa maveji edu takumaisa mukati mefish. Kuitira kuti maveji anyatsopinda, anyatsomarinatawo fish sekumarinatwa kwayaitwa nemaspices. Saka chiri kunyanyozobuditsa flavor pafish yedu maveji nemaspice. Fish yagara inenge ichitongonaka nakudhara, but kana yazoabsorba maflavors emaspices nemavegetables inobva yanyatsoita. Saka tapedza kumarinata fish yedu nemavegetables. Initially tamarinata nemaspices, tobva tazoisa maveji. Saka izvozvi mafuta edu tinofunga kuti apisa enough. Taisa 2 mapani because fish yedu dzese dziri 2 hadzikwane mu1 pan. Saka mumwe chaisa imwe, mumwe toisa imwe. Saka takutora fish yedu toisa mumafuta.
Saka guys, when you get to this stage, unonga kungotarisa wega kuti uone kuti hove yako yaibva here kana kuti haisati. Kana yaibva unonga watosvika paunogumira kubika fish yako. Kana ichiri kuda kupindurwa, unonga kungopindura uchichinja masides kusvika yasvika paunoona kuti yaibva. Saka guys, tapedza kubika fish yedu well fried yaibva kune zvatinoda isusu. Saka takuzokuratidzai taidisha, but otherwise this is going to be very delicious. Black talapia yataisa ma-spices nema-vegetables, ne-garlic, ginger, ma-onions nema-sweet peppers. Ma-spices acho taisa cumin, taisa Old Bay seasoning ne curry. Saka zvese you can alter to your liking. Unoisa zvaunofarira iwewe kuitira kuti zviteste zvaunoda iwewe. So guys, tapedza kubika sadza redu, mutsima, ugali. Ndo ratiri kudya nefish yedu yatanga tichigadzira. Yakanyatsotsvukirira ende iri kunyatsotesta. Ine kasalad ke-cucumber, ma-onion, a bit of chili, nema-tomatoes nema-peppers. Then sadza redu riri kumashure iro re-white iro. Then fish yedu yakanyatsoita ka-brown, yanyatsotsvukirira. Fish inenge ichinaka, very delicious fish iyoyi. Normally pama weekends ndo yatinoprefer kudya. Inenge ichinaka zvekutodaro. Saka thanks for watching this video. More like, more subscriber, more commenter. Kana mune mamwe marecipe enya munoita nayo fish, munogona kungotaura muma-comments kuti izvo dai wadai. Thanks for watching this video guys. See you next time. Bye.